Mayazi musatya na mkoma. Shiri dzedu dzavhundudzirwa dzobuda suni. Mafana, mauiponza ndina waya angofambwe nawo zvenhando. Maya kupane pandakambokutisa izvinhu zviri izvi rakoma. Vamwe takawadirwa nehasha tinobva dzara ka. Gaza kubva paipai uchiringosunga sikangi chete. Musadaro rakoma. Hayo mpane. Usobva utengere munhu wakaemploya kuti akusungire mbanje. Ngomira yo. Haiwa Gaza usatyise mfana, mhandu dzedu dziri mukati umu. Naizinya kuma anobva nditsoma kuti tsumi liche. Isu edu ada kukustripa easy atipindire tumaishu twemateshu. Hazo kabari mpana afuna kubva nditenge mu13 kabwezi. Pana sungira na mbanje nini pana averi pana. Sadaro kami. Kuzatoze competition ere. Muri sema akoma Rafidho dai matonyara renyu. Munosunga brugwa zvinhu. Chamba chine chitoburitsa hutsi nekwese ngemba yeuswa. Apa ndanjimira newe Bezapa. Wakundipandukira futi. Kwani kuhana kwake mpana. Rusaka chisezwa na Pundo wasitorina kana mazino mkanwa. Kutunga kama becha kunjuga. Ndikamwe kai kanita zvebhora kai. Kane body dege orange rakabayiwa netuba toothpick. Wanti vanenge vakawanda ine. Muti wakanikutsendera ndopona ine. Nekuonda kwatakaita unotyeiko. Kungobata uchibvunzira pasi. Ini ndotushandisa seshamu kana ndadhiniwa zvangu. Nakukusi ndimomwe makafitira kutiza imimi. Fight ikanyatotanga cheche zonoruka pasi imimi. Notiza fight imimi. Saka mati kurova mudhura is option. Problem asikuziva kuti vari kupi. Tokonojambira mukana wemishumba boys. Iwe imagine kuda kubvara bara raGundogan nechest. Unosvipa ropa kawangu. Saka mukuti vongowe havo watipondera munomu. Ina hangu ndakunzwa nyota, nzara, hasha, kutya nekuda kuchema zvese nehope. Akoma ndezvebhora rezvi. Kwanza mainjari kutya kutamba next game kapa. Nekuti mukutozwa timu yatiri kutamba nayo ka ine tikiti akaibhaka chachai. Pakaipa dai paine foni tatombobata mudhara wako pawa. Nekurohwa kwako kabva kuitwa Man U. Foni inenge yakaiswa pasi pesimbi dzekujimu mudhara. Idairo. Boys, alright. Ko wanu wedu isusu akanyebera kufenda nditika. Tobva tabuda naye panze tichimhanya tichitsvaga rubatsiro. Zviro zviedzwa ka boys. Gore rere Maradona akazogoesa winning goal kane ruku. Ikatonzi golden end. Kana pakafenda wanu vanotopembera kuti 1 down plus less work. Ngatichingobvarura vasara vacho. Saka kufa kana kufenda. Plus kufenda kuotyisa kumana. Kutraya Mwari kakwekwe. Kwakabva ngoti mwana wangu washungurudzika chibva auya hako zvachose. True. Kana wafunga kuti wabara ka ingoshuta. Zvokusikiza izvo kaizvo zvokwadzisa especially mboxer muri mafanisi. Pachata saka ngatitsvage plan. Cause time dzikutofamba kapa. Isusu tototembawo imi makoma. Hani ndimune award yebest student ere. Fair kamambo. Ballon d'Or ripiwe Shiri King. Aiwa Pundo muridzi wezheti anopedza. But ndaona mota headmaster ichiripo kai. Kuti kambonogaisa mukuru. Good plan. If possible wanogona kungobuda akakati shafa kumashure. Pundo never disappoints ka. Plus headmaster akatuma good books ka. Ndindakuisa brace kapa last game redu nezinge za 1 rakadyiswa namfana Mothers. Saka zvakapera handetogaisa mukuru. But tosinga tichiti toda urohwerwei manje. Ndo imwe problem futi yo. Cause munhu angorohweka. Boys, koisisi tikanonyora madziro kuti ndini Mustafa ndinyore madziro. Exactly. Topatati patakamuona takapatati toda kutaurira. Saka iye akuda kuya nemafia kuti atirohwe. Saka bo. Takaenda boys dzangu.